Kuno kuSunningdale 3 imba yakabvira masikati. Tataura nevepamba muri yekwamugaviri yatenda kuti inotenda kuti upenyu hwakachengetedzeka, zvinhu zvinowanikwa zvimwe. Imba yakabvira zvizhinji zvakatsvira mukati. Imba yakaparara, tichitaura navo vati almost 3/4 yemba iyi yakaparadzwa nemoto. Baba, tauyawo kuno tanzwa kuti makawirwa nedambudziko netsaona. Mungati tsanangurirewo here kuti zvakafamba sei? Tengowo kubasa tikangodedzwawo nevakanga vari panapa kuti mumba maita moto. Cause yemoto chaiyo ndikaexplaina ndingari vanema. Only dzakangoitika pakadzoka magetsi. 20 minutes after Magetsi adzoka, because takamuka makuseni kusina the whole day. It was around 12 to 1 pakaitika this incident. Saka ndangomanyirwa pabasa kuti pakaita moto and we came. Takakwanisa kungobudisa one or two things, but zvimwe zvaiva mune room rinoratidza kuti makatangira moto zvese zvakaparara, even macertificates okuchikoro emwana anga aishandisa that room, hembe dzake, mamune fridge, mastove ake, everything zvakaparara. Muna kana wani chatakwanisa kubudisa murume iroro. Then muna mamwe marooms takwanisa kurikavhawo zvimwe, but zvimwe zvakabvuraudzwa nemoto and the roof yakadonha. Ngoti 90% yeroof yakadonha, kungosara 10%. But the cause yemoto chaiyo handina chandokwanisa kutaura. Saka tingofungira kuti since zvakaitika Magetsi adzoka, maybe it's an electrical fault yakangoitikawo. Akazoona moto kuti pari kubvira apa ndiani? Mumba maive nemunhu akanga arimo here? Ndiani akaona kuti moto munomaita moto? Mumba mamusina munhu anga arimo, but my next door edu ndo akaona moto, because moto waipfuta nekubheki. Ndo vakazoona flame yemoto nepamamaketeni akutotsva. Ndo vakazouya kuzoaletawo vanhu vanogara kucottage, because vakanga vakangotogarawo mumba. Saka ndo my next door ndo akazouya kuzoaleta vanhu necommunity yese, and then the community come kuzotry kurescue zvinhu nokutry kudzima moto. And we found fire brigade pekutanga vamboti hatina mvura, but former councillor vemuno muSunningdale vanozami madzingira vakazokwanisa kutoindako, vakanouya nefire brigade vakazodzima. Ndosaka imwe part yeimba isina kuzotsva nokuti fire brigade yakasenge yadi yauya. Vanhu vachiri vakamirira fire brigade, chii chaiitwa? Ndanzwa muchiti mimi vavakidzani vakauya nevemunharaunda, vane here zvavakaedza kubatsira kudzimura moto? Kwakusina mvura, but mvura vanhu vekonozva kugara nemvura mudzimba iyoyo yacho ndo yakatibatsira zvakanyanya, because taidira kwanga kusati kwanyanya kuwanda moto kwawaida kuuya tichiudzimura kuti vanhu vakwanise kubuditsawo zvimwe zvinhu zvaikwanisa kubudisika like mafridge, mabeds newardrobe, nema-TV atakwanisa kuseva. Yaitongowa mvura yakauya nevanhu mucommunity vachidira pane moto, vanhu vachikwanisa. Then vekubasa kwandinoshanda nekutose respite vakwanisa kutibatsirawo namafire extinguisher ekutose, akatibatsira zvakanyanya kuti fire brigade izouya moto usina kunyanya kuenda mudenga, because tatana mafire extinguisher ekutose respite kuna kubasa kwandinoshanda inini. Mataura imi muchiti mumba makanga musina munhu uye akanga ari masikati. Pane zvamungade here kutaura nekuti tiri kuona kuti upenyu hwakachengetedzeka? Tirangotenda Mwari nekuchengetedzeka upenyu, kuti incident yakaitika mumba musina kana munhu. Nechiutsi mazariro achakazenge chaita mumba mese, dai maiva nemunhu aigona kutadza kana kumbuda, kana kutotadza kuona kuti dhoo riri papi pechiutsi chacho chakazenge chawandisa ende chaikachidzika, because ihembe dzanga dzatsva, madrowa, mawardrobe anga atsva murumu rakanyanya kuaffectwa. Saka tinongotenda Mwari naizvozvo zvokuti mamusina munhu, plus yakazobatsirawo kuti zvimwe zvinhu zvikwanise kubuda inyaya yekuti makeys akanga ari available pane vanhu vakanga vari kucottage. Saka vakwanisa kukindura some of the rooms vakabudisa zvinhu. Saka ndovangokurudzirawo vamwe vanhu vanogara munzvimbo dzakasiyana-siyana, padzimba dzakasiyana-siyana, pamunoloka madoors, siyiraiwo vanhu vanosara varipo makeys in case of emergency. Zvimwe zvinhu zvenyu zvinosevheka, like drawer ranga rina macertificate ese kuchikoro angu, evana, emudzimai,
malaptop yemwana ari kuchikoro kubelvedere zvese zvakakwana kuseviwa nenyaya yekuti makeys akanga ari available, saka vanhu vakaita easy access kupinda mumba kuti vakwanise kubudisa zvinhu izvozvo. Otherwise tingadei tiri pazero. Mataura imimi kuti mune room muri kufungidzwa ndo makatangira moto, zvese zvaivemo zvakatsva uye murumu mune mwana aigaramo, zvichireva kuti akanga ari munhu ane zvinhu zvake zvese zviri murumu imomo here? Zvinhu zvake zvese zvaigara murumu imomo, and mustudent wapaHarare Polytech, saka anga ari paattachment, saka anga abuda atoenda uko ari kuita attachment yake, and zvinhu zvake zvese macertificates ake ese kuchikoro kuPolytech zvese everything zvinhu zvake zvava zvirimo imomo, mapoto ake, chikafu, mablankets, mabeds, fridge, mastove, everything zvava zvirimo imomo, and zvese zvakaparara. Zvimwe zvimametres zvacho toma zviri papa izvi. Munokwanisa here kana kupa pachirungu vanoti estimate yezvinhu, value yezvinhu zvaparadzwa paimba yenyu? Roof around 2.5, around 2.5 roof yedu kuti ikwanise kudzokera, because kutotangisa panyowani. Kozoitawo property yakaparara inosanganisira mafridge, mawardrobe nene zvogona kusvika another 1,000. Because mara mablankets, pane hembe, mabhutsu nezvimwe zvakangosiyana-siyana. MaTV pane 2 maTV akatsva. Tine machairs atatichengeta panapa ekuchechi anga ari 31 ese akaparara. Saka ndofunga zvimwe izvi zvinogona kuita approximately 1,000. Zverufu around 2.5. Itagara munomu 23 years tiri munomu Sunningdale. Help yatakawana nezuro ndiyo yakangoratidza kuti isu tiri vanhu vanogara navamwe zvakanaka, because even after moto wadzimurwa manhero acho vanhu vomunharaunda vakataura kuti mablankets ainda chiutsi musamafuge, they bring new blankets dzatakafugawo madeko and malights, because magetsi edu akatodisturbeka. Saka mumwe nomwe ane chaaikwanisa munharaunda, vamwe are still coming vatotipawo mari yekuti chikafu chakatsva tenga iwewo chikafu. Musikana next door vakatoenda vakanomupa 4 pairs dzeboots, vakamupa mablankets so that awane pekutangira. Izvozvi vamwe mucommunity people that are still coming vachingotipa help yavo. Saka zvinotaridza kuti tiri vanhu vakanaka vanogarawo navamwe zvakadini zvakanaka, and community yedu hai community yakasiyana namamwe macommunity, ina vanhu vanobatirana zvakanyanya. Deno Mwari atita zvakanaka taramba tichienda kumberi takadaro, and I want to thank them kuti vasaitira isusu chete, aisitira vose vanenge vakasangana nemaproblems akadai, because takawana support yakanyanya. Deno yanga isiri community dei tiri pazero. Mambotaura imimi muchiti pamakafonera fire brigade yakati haina mvura, ndapi mashoko amungade kutaura kuti mimi pamaivafonera ndokwamaiti mimi tinowana rubatsiro? Munhu ari kutarisa kuti anofanira kunge achiuya achikubatsira okuti haana mvura, chii chamungade kutaura zvichida kuvakuru pamusoro pefire brigade, nekuti akasike kutanga kuti tinonzwa kuti yakauya asi yakauya isina mvura, isu tichiziva dzimwe nguva kune kustorina mumvura munharaunda yatinenge tiri? Ndiri kungofunga kuti system yefire brigade kuvakuru vanotitungamirira kucouncil kuna meya vachangobva kugadzwa dei vaidecentralize, because kana ikagara iri panzvimbo 1 distance yacho necongestion like kubva kufire brigade kuya kuno kuSunningdale unofanira kupfuura nepamarobots ekumupedza nhamu pana crips, and ukaendapo kubva makuseni kusvika manheru panenge paine traffic jam. Saka kana vakaidecentralize kuti Sunningdale ine tengi rayo rinogara richikavhawo Hatfield, Sunningdale newaterfalls, zvinoita easy kuti vakafonerwa vanokasira kusvika panzvimbo damage isati yanyanya, rather than kuti inge iri tongoti iri yeprovince yokuti ndeye Harare yese, and kufambika kweMarare kuri kunetsa. Saka dei vanga vadecentralize zvinhu zvakaita zvinopa immediate help kuvanhu iri ye-emergency zvakaita fire brigade ingadei tinayo iri kuno kuSunningdale kuti paHatfield apo, pokuti vakafonerwa vanokasira kudeni, vanokasira kumhanya.
Chakatika ndechekuti inini ndandati bude ndaenda kuindasiri because Magetsi akaenda makuseni. Saka ndakadzoka kuma around to 1 masikati. Saka ndakagara mumba mune mwana wangu last born. Ndakatoti Magetsi auya. Saka pakaisa phone yake pachaja. Ndakatoti muchimanya utenga airtime patakishop ishira pe. Padhuze papo posta. Saka haana mboitora kana ndingangoti haana kundomenda kana 5 minutes. Saka ngonotenga airtime achibva atodzoka. Saka paakadzoka ndopati mama ndiri kunzwa kasimiro kanenge kitambo yemagetsi. Saka ndobva ndatomuchitaisa tambo dzepa TV. Ndobva ndamhanya unotaisa tambo dzepamafiriji. Because ndine tumafiriji arimo. Ndati iwe hapana kasimiro kari kunzwa kitambo yemagetsi. Saka time iyo yandandichitaura naye mai vepatakishop apo ndovakabva vachimhanya vachiteera gire because anga abva atenga airtime pavari. Bva vamira pagedhi vaka vachimhanya vasina kana bhutsu. Zvikanzi imi makagara mbomu kuseri kuri kutsva uku. Ndikati kuseri kupi? Zvikanzi kuseri potai tione. Saka chiutsi chanchioneka nepapa apa. Saka mhepo yaibva nekuku ichidai. Saka isisu hatakumbonzwa smell yemoto. Kasi mhepo yaidai. Asi vanga vari kundu vanga vachinzwa smell ye. Saka ndopa ndakazomhanya mai mugairo vanowanzotisira makey. Ndopa ndakamhanya ndobva ndandotora makey anga ari pafiriji. Ndobva ndakinura madhozi ndobva ndatanga kushedzera kuti mhanyai kuno mutibetserochi imba iri kutsva. Ndobva ndatuma Grace pavamugairo vanogara pano padhuze papo vanoshandira patosi. Mukangodai nepapa akaperera imba. Ndopa vanoshandira. Ndobva amhanya giri ndamira murodhi madho ndavhura ndichishedzera vanhu baba veapa. Ndovakatanga kumhanya vanonzi baba tapiwa. Ndobva vauya zveshuwa vamugairo vachisvikawo. Ndobva vatanga kubvisa zvinhu. Zvoti vamugairo first time wakatombopinda maita chiutsi. Ndobva vambobuda. Ndobva vazodzokera tatora mvura yatandakaisa muzvimabhaketsi. Ndobva takupa vanhu. Saka vanhu vaiti vachidira mvura kumapuranga vanhu vachitora zvinhu. Vachidira mvura kumapuranga vanhu vachitora zvinhu. Saka ndokubuda kwakaita zvinhu zvimomo. But hatina kunge taziva kuti moto watangira which side. Nokuda kuti mhepo yaidai. Saka tizoti wakatangira uchikwidza kudai kana kuti wakatanga uchidai handizivi. Bose mumba musina kana munhu. Saka ndo maitira zvakaita. Saka patati chidaro ndichipa vanhu mvura. Ndakabvunza vanhu vanga vamira apa ndikati hapana here ane chinhamba dzefire brigade. Saka mumwe murasi anga ari papo ndobva ati ndinadzo. Ndobva atofona. Saka paakafona first time ndobva anzi tenga redu harina mvura. Zvikanzi alright. Saka I think ndopa wakatanga kufira tenga redu. Saka vakazouya panapa pati vanhu vanga vabetseredza kudzima asi moto wanga uchiri kubvira. Saka zveshuwa vakauya vakatanga kudzima tikatomboti mahwindo mamwe aputswe vaise paipi. Saka vakazovhura windo riye ndobva watanga kudira mvura. But nenyaya yekuti kuseruku hatizivi kuti moto wanga watanga nguwai. Saka murumu maruva rasha hamuna kana chakabuda. Ende anga ari kubasa takatomufonera ari kubasa. Saka akangouya akangobatawo handbag yake nezvanga akapfeka. Saka ndo maonero andakaita handina kunzwisisa kuti zvafamba sei. Ini ndinonzi mai Mugaviri. Pakatika tsaone ndanga ndisipo ndanga ndiri kuchikoro ndodzisa pasaning do 2 primary. Saka taura chokwadi handina zvizhinji zvandinogona kutsanangura pamusoro petsaone iyi nokuti ndakangowanika zvaitika. Kangozoya ndaakutohwawo. Asi ndoda kunyanya kutenda zvikuru vavakidzani vedu nokuti ndo vakaona ndo vakamanya vakaita zvose zvavaigona kuti vakwanisewo kudzimura moto vachibatsirana nana mama Magetsi vanogara kucottage uku. Ndo zvoga zvandinongoda kutenda Mwari uye ndichitenda kuti hapana anga ari mumba. Imba inga yakatokiwa, hapana akakuvara, vanhu vese vapenyu. Ndinongofara nokuti ndachiti community yeSunningdale murambe makadaro musaitira isu chete asi murambe muchingoitirawo kunyange vazhinji vachasanganawo kunyange netsaona iyoyi tirambe takangobatana seizvozvi nokuti makaita chihwirangwe. Ndakatosvika moto wese wadzimurwa
hapana chandinotomboziva kuti zvakatanga sei kana kuti zvakapera sei. Kangowana vanhu vakamira tichitenda kunyangwe vamwe vakazotipawo kunyangwe machira nokuti mamwe machira edu akatsva, mamwe acho anga atotawo nemvura yaidiwa saka tasingakwanisi kumafuka. Sindotenda kunyangwe vavakidzani vangu kuti vakauyawo nemachira tikakwanisawo kuvata takafuka. Vamwe vakauya vakabika, vamwe vakaitawo chipatapata kubudisa zvazvawira mukati nokugadzirawo kona yekuti tidzosere kunyangwe midziyo yatakasara nayo. Sikada kungotenda kuti Mwari akuitirei zvakanaka mose. Kuna vamwe vari kutotandavanadza maoko avo vachiisawo kunyangwe zvavari kuisa izvozvo. Tongozvitenda kuti Mwari ngavakudzwe. Makanga muri kuchikoro makaziviswa nani uye sei? Munhu akazokuudza here? Ifoni here? Maudzwa makanzwa sei? Makafamba sei kubva kuchikoro kusvika pano? Inini ndingati ndakanga ndiri kuchikoro, ndakanga nditori mumeeting yestaff grade 7 vigilation tichiitwa induction mumu. Saka ndakangozonzwa headmaster vakunditi memugaviri vari muno here, memugaviri ndobva ndati ndiri pano. Ndobva vati uyai kuno muinde navadhemba caretaker wedu wekuchikoro. Saka ndobva ndasumuka ndokutevera vadhemba. Tapanze vadhemba ndakavabvunza ndikati kwakanaka here vadhemba? Vakati memugaviri pana vaenzi venyu vanoda kudi kukuonai. Saka pandakazotarisa ndikabva ndarohwa nehana ndichiona iri mota yekubasa kwavamugaviri iyi tose respite care home kwavanosevenza, ndichizoona asista wekubasa kwavo pamwe narehab wekubasa kwavo ndovakavauya. Saka nengu yakarova ndikafungidzira kuti pane zvimwe zvaitika kuna vamugaviri. Ndobva ndasangana navo pandatovabvunza ndikati sister kwakanaka here? Vakati kwakanaka, inda unotora bhegi rako tinde kumba. Ndikati chii chaitika? Vamugaviri vaita sei? Ndiudzei. Vakati ndozokuudza kana taenda kumba. Ndikati warambira? Ndikati hamungazondiudzi tava kumba. Kana zvakadaro handipindi mumota. Ndiudzei kuti baba tako vaita sei. Ndopavakazoti baba tako vari right, kana vana vese vari right, asi kuti kumba kwaita chii? Kwaita moto. Saka pakakangotaurwa zvokuti moto, ndakabva ndafunga kuti sinzi Magetsi anga aenda makuseni, saka kuda paauya hameno kuti zvii zvazoitika. Saka ndakabva ndazonzichinda unotora bhegi class, ndonotora bhegi classroom kwangu, ndobva ndachizotakurwa nemota yekubasa kwamugaviri, ndoyakazondisvitsa pano. Muchisvika muchiona munhu wese ari vapenyu vamaifungira zvichida pane zvaitika kwavari, asi imba yatsva nezvimwe zvidziyo zvatsva, makanzwa sei semunhu akambenga arohwa nehana? Ndichisvika ndichiona vanhu vemucommunity vakazara, mota yefire brigade yakamira, tichitarisa mudenga. Ndakatanga kutsvaga baba tako, ndobva ndavaona pavanga vakamira. Ndopandakasvika ndobva ndavambundikira, vandakutanga kuchema, ndakavabata ndobva vandinyararidza vachindisimbisa. Vakati aiwa metakundo zvazvatiita togamuchira zviripo. Saka neniwo nokuzoonawo kunyangwe vanhu vachinditi memugaviri chirigai kuchema zvisimbisei, nokuonawo kuti zvimwe zvinhu zvese zvizhinji zvabuda, ndakatongoti Mwari ndakuzvigamuchira pandazvingozvitambira sezvazviri. Asi ndakanyaurwadziwa nenyaya yeimba, kuti imba restoration yeimba yakaoma. Ndichitarisa denga kuti 3/4 yeimba yakatodistroyeka yedenga. Saka zvinoreva kutoti pane pachida mari yakawanda yokuti imba ikwanise kudzokera payanga iri. Saka zvinhu zvakandibata izvozvo, asi ndinongosvisira kuna Mwari kuti Mwari voga vanoziva kuti chiitiko chimwe nechimwe pachinoitika chinenge chine zvachinenge chichida kusadzikisa. Tinokutendai zvikuru vatsigiri veDestiny TV. Muri kuramba muinesu. Rambai muchiona Destiny TV uye vasati vasubscribe, toda kukuzivisai kuti kusubscribe mahara, hapana mari inotorwa muchinge masubscribe. Subscribe tirambe tichikuigirai nyaya dziri kuitika munharaunda dzedu.
Zita rangu ndinoitwa Stella Musha uye muri paDestiny TV.